uri nini nyemba isingaibvi, iwe ndiwe nini chaichai, hauna chauri kutiratidza munyika medu meya. Ende dai wanga uri umwe ka waifanira kuretire. Mhando yenyika ndimi Vamutsvangwa, mhando yenyika ndimi, because you are not preaching sanity and peace and unity. What you are trying to lead Zimbabweans into chaos. Anti Kulen TV atibatike zvechopu Kulen Vamukase svitsa message kuna Honorable Mutsvangwa. Unoona Kulen zvinoitika ndezvekudai. Mamukase maZimbabweans makadi. Munoona nyaya dzekumba dzonetsa dzitatirika tipindire tione kuti tingaonesane sei naComrade Mutsvangwa. Munoona Comrade Mutsvangwa ka why vanhu vari kungoramba vachitaura zita renyu. Munoziva Comrade, rega tingoti Honorable kana kuti Comrade Mutsvangwa, with due respect. Mukuru ka tatine maexpectations atachitarisira kwamuri semunhu wataifungidzira kuti akati dzidzei. Patiri kuzviona kuti kudzidza kwenyu Comrade Mutsvangwa ka kwakukanganisira nyika ende kuchatiunzira makosti munyika. Handi Vamutsvangwa, nyaya iripo ndeyekuti tiri kutoinda kuona kunge makatowesta maresources enyika yedu yeZimbabwe muchienda muchinodzidziswa kunze nemari dzenyika kuti musvike pastatus yamuri. Muri kutadza kuresolva some of these simple issues dzekuti imi zvamuri vanhu vari close. Comrade Mutsvangwa, semunhu aimboadvisa mutungamiriri mukuru wenyika, handi dai makwanisa kuadvisa mutungamiriri wenyika makamira pachokwadi, kwete zvekutora madivi kana kutora masaidzi. Realistic iri kuitika paground mukuru haina kumira zvakanaka. Advisai mukuru mune zvakanaka muchiwaratidza gwara kuti mukuru paground hapana kumira ball. Ruzhinji mamiriro arakaita rwajamuka. Nyaya yekuti vision chakadaro havasi kuida. Handi varoda kuti imi mukuru mugumire pakati. Handi unzai sanity mubato renyu Honorable Mutsvangwa, unzai sanity, don't divide people. Ndimi munhu anonyatsoziva zviri kuitika paground, ndimi vanhu vari kunyatsoziva zviri kuitika within the party, kuti ruzhinji izvozvi no longer interested kunzwa mastories nemastories akati. Handi muri kungodi kuendosana pachenyu. Handi Vamutsvangwa ka education yenyu haina chairi kubatsira munyika. Ini ndakutoona kuti imi ndima kutounza chidofo mupati, ndima kutounza division mupati. Handi mouthpiece yenyu iyi ichakonzeresa zvinhu zvakawandisa. Toshamisika kuti makazosurvivor sei kusvika panguva inoi, nguva yehondo, kana muri smart nemuromo wenyu usingamharwe nenhunzi. Handi Vamutsvangwa, Mutsvangwa uri suku kuviri, iwe unoruma nekwese. Iwe ndiwe nyoka inoruma nekwese, suku kuviri. Handi kana iwe uchizviti you are smart, wakadzidza stereki, wakazodyiwa sei pakomboni apa, pamapraza enotoni apa, wakadyiwa sei? You are smart, hauna manumbers. Handi manumbers hauna, but uri kutadza kuita statistics dziri very simple kutaura zvinhu zviri kuitika realistic on the ground, kuti zvinhu hazvina kumira ball, status haina mbomira ball, maresults ari paground akadai. Sachamune muchiti muri maadvisors, muri maadvisor echii? Muri maambassador echii? Munomirira chii? Muri madiplomats pachii? Tiudzei Comrade kuti all along maita ambassador wechii, muchimirira chii, kana muchikwanisa kutadza kuneutralize zvinhu zviri very simple. Handi zvepati isina kana futi majority. Kwatingoutarika uko kwakutatarika Comrade, dai makwanisa kuunza neutrality, muunza peace. Handi peace ndio iri kudiwa nevanhu, peace ndio iri kudiwa nevanhu. Kuground kunze uku hakuna kumira zvakanaka. Mukazoona vanhu vonzi vanhu vakuita havoku, ndimi mune muchiprovoka vanhu nemashoko amunenge aibuda mukanwa menyu. Instead yekudzidza mune zvine zvakaitika kumasure, mukwanisa kuneutralize situation. Handi vanhu vowana peace. Saka zvinhu zvinokunakidzai kurowana kuriita kanzuru nemavhenda, zvinhu zvinokunakidzai kuti mastreet eHarare kusvika kwaMutare Zimbabwe yese makazara vanhu vakutengesa madomasi nemalemon. Zvinhu zvinokunakidzai izvozvo kuti vanhu varovane pachavo. Handi Comrade Mutsvangwa, kurai, mave nemhuri, mune vana. Try to bring peace in the country, preach peace. Kana zviri zvamakaendera kuhondo kuti muite nyoka inoruma nekwese ka, kuti mudivide Zimbabwe ka,
mukangana chazuro nehope, ndo pamuri kurasika ipapo. Ndimo vanhu vatatarisira kuti munokwanisa kuunza smartness munyika. Ndimo vanhu munokwanisa kuratidza education yenyu, madzidziro amukaita nekudzidziswa nenyika, muchileader by example. But you are trying to divide Zimbabweans by your bad mouth. Zvamunotaura izvi zvinotibata sevana veZimbabwe kuti zvishuwa kana zvibva kuvatungamiriri vedu kudai so. What are you trying to imply? What are you trying to educate Zimbabweans? Zvii zvamuri kudemonstrata pamberi pevana? Handi vanhu vakwegura kudaro, zvii zvamuri kuda kuedza kudzidzisa vana kana maZimbabweans? Are you trying kuti maZimbabweans ese tova nebitterness yekusvika pakurovana pachedu? Handi vanhu vari closest kudaro. Uku ndokurera imbwa nemukaka kwairehwa nevakuru. Ndokurera imbwa nemukaka mangwana nomukwe wedi yokuruma. Dzimwe tsumo dzataiignore tiri vana vadika kusvika patave izvozvo takuona dzorevei. Ende zvine chitidzidzise chii? Handi muri kudzidzisei vana veZimbabwe? What are you trying to preach? Zvii zvamuda kusiya as a legacy zvichasara zviteedzerwa nevana veZimbabwe? Tova hondo here vana veZimbabwe toita vana vekungorwa chete pachedu? Why are we not bringing peace, sanity munyika? Saka tinosvika kupi tichidai? Ndo vision yamuri kuda kusiyira vana here? Ndo vision yamuda kusiyira here? Division munyika, kurwa. Munhu akataura mafacts anenge ataura yatove mhandu. Ndo zvamunopreacha kubva kuhondo. Munhu akaonawo maviews ake kuti dai tadai atove mhandu yenyika. Mhandu yenyika ndimi vamutsvangwa, mhandu yenyika ndimi, because you are not preaching sanity and peace and unity. What you are trying to lead Zimbabweans into chaos and into division. And hazvina zvazviri kudzidzisa vana vemhuri. Hazvina zvazviri kudzidzisa vamutsvangwa. Chidofo ndimi makutochiratidza to the fullest. Chidofo chamuri kuedza kudzidzisa Zimbabweans ka ndechekuti hachikwanise kuzoleader vana into peaceful way. Handi zvichatanga kutransfer generation to generation, generation to generation. Handi hatilead Zimbabwe kubva kuhondo kusvika kuhondo. Saka muri kutaura kuti vana venyika votanga futi kudzokera kuhondo kuti vakubvisei imimi vana mutsvangwa? Ndo zvamune muchida? Kana muchifunga kuti this time muchatiza nemari dzenyika, handi modisappear like what your other brothers did, vakaenda kunana Kenya, vakaenda kunana South Africa, vakatiza nemari dzenyika. This time it won't happen. Don't forget that I am born free. They won't reason to that point yekuti vachakusiyai just like that. Handi vamutsvangwa kura, mutsvangwa iwe unofanira kudzidzisa vamwe wako kuti ngatifambe mugwara, ngatiunze peace munyika. Handi vana veZimbabwe havana mufaro kwavari kunze kwenyika uko. Kunze kwenyika kwari kugara vanhu vakasiyana siyana havana mufaro. Handi if they try now to contribute to say this is our, ndo maonero edu aya, ndo zvatiri kuonawo kuti tibatsiridze nyika yedu iende mupeaceful way. Handi tifambe mugwara rakanaka. What you are trying to lead Zimbabweans mutsvangwa ka ndo chidofo chautari. Iwe ndiwe dofo. Ndakuudza very clear and loud. Iwe mutsvangwa uri dofo. Hauna chauri kuratidza kudzidzisa, hauna chauri kuratidza kuti wakadzidza to that point of bringing peace in the country. Handi diplomacy yauri kutaura yaunopreacha olo langu, hauna diplomacy yauri iri mauriwe. Hauna humanity, hauna ubuntu, wanzwa, haukuri enda udzidzi. Dai uri munhu anodzidza by now unofanira uri munhu aifanira kudzidzisa vamwe vari surround you, muchiratidzana kuti this is the smart way to go, this is not a smart way to this is a danger zone to go. Handi uri dofo. Iwe ndiwe dofo man to the fullest. Ndiwe dofo. Uri advise wenhando. Unoruma kose uchifuridzira, unoruma uchifuridzira. Mutsvangwa uri nini nyemba isingaibvi. Iwe ndiwe nini chaichai, hauna chauri kutiratidza munyika medu meya. Ende dai wanga uri umwe ka waifanira kuretire. Zvese zvauri kuita retire, utendeuke, uve munhu anotya Mwari. Wanzwa, nyaya dzaunopindira dzemasketi dzine mapersonal issues idzi hadzisi nyaya dzinofanira kuunzwa kubasa kana dzinofanira kudzidziswa maZimbabweans. Handi iwe munhu wemurume ndiwe unotaura nyaya dzemadzimai, ndiwe unounza nyaya dzemadzimai dzinofanira kutaurwa namai mutsvangwa naupa muchinguru, ndo nyaya dzawakuunza pajekerere. What are you trying to educate Zimbabweans? Une mavato iwe, chenjere kudonha. Une mavato ukanyanyisa uchadonha chete.